Drewmas media ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. The haulage truck overturned at Ngundu along Bedbridge Harare Highway after failing to negotiate a blunt rise. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Resulting in the traffic blockage for vehicles from both sides. No one was injured. There was no traffic movement for more than 19 hours, forming a long winding queue which stretched for more than 20 kilometers. Vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Driver wangu sitamnyata kuti saramba chinakira otherwise iye akawa ndo atango wawo zvaningwa yakadii zvaitika izvi kuma 5 ine kuti wama 5 so ndo ndawo kupawo kuti president vatigadziriwo road yedu inake muraziva zvakanaka kana pakaitawo problem yekunza kungoasesowawo mota dzavana kufamba zvakanaka kuti zvisamira munyika toati nyika irambe ichienderera mberi tinodawo marecoveries munzira kuti pakaitawo problem ka breakdown recovery kadzigwa ndozvakonisa kuti mota ipinde pasaidi nokuti dzinobva uku nedzinobva uku dzichisangana spesi inenge iri diki apa tigadzire rodi pano pangundu panapa tokoda rodi Lazi panapa pano pangu tatambura nenyaya dzana kanzuro ndo zvimwe zvinokonzeresa kuti mota vanokulemba mota vanese maspike apa mota dzimirisa vanhu vematraki vai vanopedzisira vakutambura pekumira nenyaya yekuti izvo kwakatarisa kuti kanzuravawane pekumira ye makambani zvokugadzira rodi zvanaekumbira kana gutumendi yaigona ive tigadzire nzvimbo yengundu ine taikumbira kuti vatimisirawo vanhu vanokilemba mota muroto ndo vanorikonzesa maaccident imomo vanese maspike votosunga mota saka vanhu havanenge vaida kutarisa vanenge kutodisturba vematraki traki rine lodhi yedu kudonha achatomiri unodondera mberi because apa anenge ramizwa kumira paapa vanodisturba mota ati apa tiri pano pangundu paita breakdown nanhasi chipo makauya rini uye zvichii chakaitika zvakatanga accident kuma5 kumwe traki raibva Bedbridge richina masvingo rikadzoka back ko zvinoti chipo nanhasi iko zvinokwava kuma11 o'clock but zvavabho tokumbira kakune minhai mudzimire mabereko ana amutina mpururu kanhai mukanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete uwewererenje takumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu It took one good Samaritan to provide his machinery to pull the heavy vehicle out of the highway. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. And remember, Drewmas Media taking you to another level.
zvimushina zvamaudza izvo zviri zvaandovana plus zvakanyanya aiwa zvakanyanya vakashata vakashata zvanani kozvotakwanisa kupfuura tapedzera hangu ndoda kutenda kambani exodus iri kubatsira nezeta rapi Ngundu vari kubatsirawo vachimene nawo waudza mishinawo zvanga zvatomisa mari yese hurumende yakatoruza mari ipapa mwari akuitirei nyasha maita basa. Ashley Panashe Toma, Drewmas Media News, Ngundu.